koze yababa uyu mudzimai wamuri kuona ndindaigara naye futa ava vakati munin'ina wangu aroora ndikati muno matiri kugara i1 room saka zvatakuita imi chiendai kudomboshava atinga muEastleigh ndindaigara navo vese ndindakavafundisa futi vese ndikati chiendai kudomboshava kuno kwatingagari tiri 1 room because mamiti muzukuru iye futi ndaigara naye mukoma yanga singasevenze indindaisevenza vese vandindaigara navo ndiri 1 ndikati onei muno maita vakomana imimi zvamarona nemunin'ina wangu chiendai kudomboshava padhuze pano kuti mugare tichirara takadai so hazviiti ndo mawiro avakaita ini ndakazotevera kumusha 97 ndiri kunzwa vachitaura zvavo zve99 hatingava ngaipe mukana wokunyepa right muri benefit yepanhaka yake nani tinoda kutaura nachokwadi panapa mukanyepera mambo hapa budiwe padhoa vazhinji vakafira padhoa apa vanyepera mambo takatiibata takaikamura yangu ndakaikamura yamukoma takaikamura hapana nzvimbo isina kukamurwa asi nzvimbo yakanyanya kukamurwa kudarika dzevamwe vese ndedzangu because ini ndakati ndine imwe stand ndakatengawo imwe stand ndakati inini zvandatenga stand zvandine imwe stand ini ndoda kusarurwa ne300 square meters mukatarisa zita rangu ipapo ndinine pavakomana vese ndakatora 300 ndikati ndoda kudemonstrata chi leadership zviri nani vamwe vana vaone pahombe indiwane ndikuda mafaera asina kukanikwa nezvipanera ndoda nyaya dzechokwadi titaurire muchidimbu 1 minute takaenda kupakuwana kwasabhuku mungati takanowana muridzi dziriko dzese tikaratidzwa nzvimbo yavari kunetsana vana baba nevakomana vaviri avo vana baba vari kupi nevakomana vaviri vari kupi mumwe wacho hameno kwaari aenda kupi uya apa mfana uisa cheya yako pabera owo mukomana wedu mukoma wako naika chii chaitika kune murove here kumusha kuhama dzenyuko amuri kufungidzira kuti ndofunga ndo ari kuda kukonzeresa saka takaona dhunduru rababa vevakomana ihombe dhunduru iroro ndikati takatore baba ava ana baba vacha baba dhunduru rana baba wakenani totinobva panosvika kune makombi uko rakakura kudaro musha wababa vavo wanga uri pakati baba vacho vasati vafa saka baba veuyu mukomana uyu silent inini handina kunyora munin'ina wedu anonzi silent ukama wenyu tichaona nagerald nauyu asilent chii nechii mukomana munin'ina avakoma wako apa ayo uyu mwana wemunin'ina wedu mwana unin'ina munin'ina wedu akashaya saka vazukuru ava tichiona dhunduru iroro mani baba vasilent vari kokutanga takapaira panzvimbo pababa vasilent vakabva vaisa heji panzvimbo pavo ava vakomana ava vanenge vakanga vasiri kugara ipapo panguva iyo yakaisa baba ouyu heji yavo ava vakomana vahombe ava vakazonovaka padhuze nemba yababa imba yababa iri panapa baba vasilent uka vakaisa heji sezvakaita imba ineyi tiratidza kuti ndo mugani wavo ndobva waita mugani wavo baba vasilent saka vapinda muheji yababa vasilent vapinda here muheji avasati ava vari kuti vari padhuze nababa ndobva vagovana imba yako vanenge 5 vakomana vari padhuze nemba yababa nditi saka vari kuti pane vamwe vana vaviri kana kuti vatatu mirai iwe unosumudza vanhu richii muno mirai nditaura mira saka vari iwe ndimbomira iwe unoti sumukai uri chii muno orai zvakanaka chiendera mberi saka vari kuti baba vavo vaive nevana vakati vangani saka vari kuti vada kutora vatatu
vamwe vana vababavo vasipo kuti vachiisa muyadhi mana Silent. Saka Silent manje nemukoma wake uyo ndobva vati pakaiswa heji nababa wedu pana hapapindwe. Iye asi pari kurwara yanga ane chumba yake akati pagedhi apapo tendererainde kuseri kumunotangira kwasekuru kumuchienda pano pakaiswa heji nababa wangu takakwana takadaro. Saka ava vari kuti vahedhi pababa wavo zvevanavo vari kutaurwa ndovadabvunza kuti kwaisisa muri kuti 3 ava vana vababa venyu pa18 havapo kosaka ko vakasauya kwamapindirei umu. Saka uyu mukoma wake akaisa imba kudhuze nemugodhi kusasu kwanga kwatorwa nana baba ava vachiti kune vaning'ina vavo vasipo. Uyu akati anotouya pano hazviite varipo. Ndiani akaisa rusvingo wako? Akaisa heji ndiani? Murume wako. Akaisa rini? Heji sekuona kwamakaita yakura zvakadii? Yatotekererwa yakura. Baba waSilent wakashaya? Vakashaya 2021. 2021 manje manja. Heji yanga yaiswa rini? Vakaisa 2013. Ndobva tabvunza ava kuti ko pakaiswa heji nemunin'ina wenyu imimi makadii kumubvunza kuti watora pahombe zvikanzi aiwa isisa ingoti tichasheyana sezvo tiri 13 ndikati dhunduru 1 rinokwana vanhu 13 since uyu anga akamura kwake imimi mukabva mazosarawo nekuku muchienda uku mukakwana dzimba 5 ko madii kuchikwana makadaro vasina vanenge vazouya vairi kuzouya mozovatsvagira pamwe pokukwana vakati hatitsvage nokuti iri dhunduru rababa saka tiri kutsemura uku kureva kuti vari kuti munda wana Silent kutsemurwe nepakati anomuona zvakaita imba ine totsemura nepakati ana Silent vosara kumusoro ava votora kuzasi. Saka ava vakomana vari kuti kwete pakaiswa heji nababa wedu ndepeni. Anonzi Brandon ndiani? Kuti adiyo? Ko Silent ndiani? Okay, hapana mwe Silent ya mpenyu. Ko mai vanonzani? Benedict Nyika. Aripo? Anditi ndiye aripo? Okay. Saka pane vamwe baba mdiki wokupedzera kuye vari pano. Avo baba mdiki wokupedzesera avo vane nzvimbo yakaenzana neyababa uyu. Saka avo vakatiwo ava vada kukamura futi nzvimbo yeuyo vaise vamwe vana vasipo uye ndobva atiwo homa kasi. Tikati koiwo uri kuona vachita zvikanzi idhirama ravo mambo inini pangu hadipe munhu. Zvakanaka. Vana vasipo vari kupi? Vainzi vana vasipo. Sumukai. Une makore mangani? 43. Ugere kupi izvozvo? Wakadzoka rini? Wakagoriti? Oh, saka ugara pai izvozvo? Okay, right. Mumwe. Zita rako ndiwani? Ani? Kedrick ani? Okay, uri mwana wani? Kenan. Uri muning'ina watichaona? Uri makore mangani? 47. Uri kugara kuKwarari? Wanga uchigara kupingo yese? Wanga uchimbogara kupingo yese? I mean, wanga uchimbogara kupingo yese? Kusvika 47 years? Wakadzoka rini? 5 years. Right, gara kupasi. Womufana uyu? Urichi, baba wako ndiani? Ani? Peace ndeu? Ari peri Peace? Peace ari peri? Ari mucheri saka uyu mwana wake aya kuzomira baba wake. Okay. Peace anogara ku? Anga chigara pamusha ipapo asi anongoita zvekumboenda kumakurukoza achingouya pamusha achidzokera achingoenda kumakurukoza achienda kukadoma. Ane musha ere pamusha? Ana musha. Ane vana 3 uyu ndiye first born. Okay. Vamwe vachona havana kuuya. All right. Tichaona na Gerald ane misha ere? Temisha. Uyo asumuka uyo ane 47 years. Wati uri mwana wa Kenan? Uri mwana wa Kenan? Uri muning'ina wana tichaona na Gerald? Iwo une makore mangani? Ini ndi 54. Kwewe? 56. Okay. Sei uyo asina musha mwana wa Kenan ane 47 years? Ndo pavakazouya
vanga vachimboenda kuna naSouth Africa vachingofamba vachimunodza zviri kungoitika izvinhu zvekuti unomboenda kwakati Botswana wadzoka. Saka ndopa akauya kuti vakoma ndakudawo nzvimbo yekudi yokuvaka kumwe kwese zviri kungonetsa. Vakatouya vari tu nemunin'ina wake tikati aiwa nzvimbo dziripo nzvimbo dzenyu mamuchingodzidzira takadziita reserve apa hadzina vachidziziva nzvimbo dzacho taingogara tichivaudza takarizevhewa nemi takangoti nzvimbo dzese dzemwana wese takachengeta dziripo hapana mwana anouya achishaya pokupinda ende chokwadi mukatarisa list yedu hapana mwana akashaya patakagovera ende hapana timboona pepero ndipewo pepero pane vanga vane nzvimbo ipapa hatina kuvapasira zvinhu zvavo takadzisiya zvese zviripo takati hatipase zvinhu zvemunhu. Right, panapa ndine pepa rine list yevana handizoti vana here vana asi hatingati vana vanhu vakura. Right, pane list remhuri yaifanira kubenefita yamuri kutaura. Ngarai pasi vanhu 10 vakanyorwa panapa. Pana tichaona Gerald natichaona maifanana futi ipo apa imomo futi imomo chakuti imomo because takatovaka musha saka taikwanisa kupaza dzimba totoene musha ndakatovaka mba uya ntoyani yake imba panzvimbo iyoyo here. Alright, kuya Smith ndiani tedzera inipi Smith ndonotedzera nikiu wakapuwa nzvimbo chii chakaitika ndikuona hanzi wakapuwa nzvimbo inoita 1116 hausi kuziva here urongo hwakaitwa nemhuri hauzive. Thank you. Silent ndiwe mufana wakamirira Silent runza kuti panapa pakanyorwa 1296 square meters. Right, Kadrik 527 square meters. Charles, okay. Peace ndiani mwana ndiye mfana agara impasi kana manhina. Tarisai akundikana ari pagovernment duty kuMozambique. Tarisai anoite musikana mukomana anoite musoja ari muhurumende but ari kuMozambique. Alright, ari kugara kupi Tarisai? ari kumarondera. Ari kuitewo marondera ndokubasa kumushandeko ane makore mangani? wakuma 30 something kana achiva mushano uya kumba kwani anosvikira pakena ipapo. Tariro ari kuSouth Africa. Tariro musikana kawa mukomana nyari nanyasha vese vari UK asi makatova panzvimbo ye660. Imi chititaurira kuti urongwa hwo makahuita semhuri here ende urongwa hwo ndoda kuziva kuti hwakaitwa 2023 muna November. Urongwa hwo sei hwakaitwa Silent ashaya? Taurako urongwa hwakaitwa vakomana South Africa hatitika nevamwe vari kuUK vanga wasipo hatitika akainitiata urongwa hwo ndiani? ndini uri baba ava vanun'una vamwe ini mukoma wavo mukuru ava vakomana vakuda nzvimbo dzedu dzekuvaka vamwe vakavakonzauta here vamwe takavakonzauta vasina kukonzauta simudzai maoko. Tarisa vanhu vari kutaura kuti havana kukonzauta hauna here kuataurira? takavataura mai ava vaingoshaudha vachiti kana magova ndoda kutengesa ndinovaka auti tikati amutengese pamusha ndepamai ndipe vana ndomuroma ndakavapindura vaingopopota vachiti pamwe ndoda kutengesa ndikati amutengese ndipe vana vasimudza maoko avo makagara navo here sedare remusha muchitaurirana mapoa? vakaramba kuuya saka makaita zvinhu megaka vakaramba takaita tiri 4 muri vangani? tiri 4 ndivanani vakaita sumudzai maoko vanhu vakaita 4. Alright, muri 4 nevakomana wechi5 hapo asi anga aripo ani Tari
akauya ipapo ndobva azotevera. Vamaita decision yevanhu vesa. Vanga varipo vachiramba tikati manje hatingati maramba tostop tofa kuita go ahead because hatingati vanhu 2 voramba 5 vobvuma. Tine here vanhu vakuru vokumhuri kwenyu vasiri mimi Baba vauya nhasi. ndiani baba vari right zita ndiani Amos Mabhunu. All right. Zvakamira sei relationship with the nevana vakina vana baba vedu eh vakazvarwa pane madzimai maviri. iwe ugere kupi Haindiri uri Marara kuno kumusha uwanike hauna nhaka kuno kumusha hakuna kwacho. saka uripo pakupa umbo hauna chako kuno. All right. Sekuziva kwaunoita nyaya uri kuinzwisisa sei? Ini chandingoziva mambo ndechekuti baba vachichaika vakasiya standards neimba yavo vakavaka. But over time vana vangu vatikogara vachingopanawo masection nemasection. Saka nguva yese panga pasina chakachinesa. It's only now pataakunzwa kuti paita mutauro pakushayana, but otherwise patanga tingashanyira tingoona uyo vachivaka dzimba panga pasina chakachinesa. Vakakutaurira here iwe sababa aripo asara ndiwe mukuru wavo vakakutaurira here urongwa hwanga waitawo wekudambura nzvimbo idzi vacho? Wandakuzivawo but ndinangofamwa nebasa, but otherwise vakazondifonera panga pakutanga kuitika mitauro iyoyi. Okay. Saka iwe hausi kuziva kuti vakadambura sei mushawo? Hapana, hauna idea nezvo? Vakandiudza hawo maitiro avakaita nepepa ravakaita iroro. Ukati inazvo? Ini ndakaona sezviri mugwara pamusana pekuti vese vakapana something havana kuimana, saka ndozvakangondikudza. Okay. Wakasvika here panzvimbo uchinyatsoona zviripo panzvimbo? Kusvika panzvimbo ndosvika hangu but kwete zvekuzoita mameasurements. Okay. All right, zvakanaka. Garai pasi. Right, pana angaida kutaura. Ndiwe here? Ndiani? Ndiwe Smith? Okay. Taura tizo. Pakaita kuti vakoma vangu vakagarira kure nenzvimbo iyi kwenguva refu ndichibvisana nenzvimbo iyi. Nzvimbo yakatoshoma kutengeswa naamai vava kuti amai ndikaifanira ndakapiwa mabhagana nangu apiwa nemirire. Amai vaida kutengesa ndiani? Vava kutaura vari kudokera vakutaura mai vana mai nyasha vanhu vane mudzimai akanga pakashaya. Vakada kuti uyu Kenan anga ane madzimai mangani? vamwe madzimai Ari official is 6-7 iko. Saka tiri kuti list yevana ava vanoitwa nema-different mothers vese vari pa. Okay. Pane here vana mai vane vana vasiedzerwa panapa vari kunzi vana havapo asi vana mai vacho vari pana? Pana here vana mai vachiri pamusha kana kuti vana mai vese vakaenda? hapana vana mai. Mudhara aingotora vana chete achisapa vakadzi vanga singauyi. Madzimai bhanze Isusu mai vedu vakati vauya kumusha takatovabvisa musha tikati sezvo musina kusiyiwa nababa pamusha pababa zvinozokonzeresa takavavakirawo panext mai vedu isusu. Takatovabvisa musha tikati havangagari musha mavasina kusiyiwa nababa. Saka tongogara tiri vana. Vakoma vaviri ava vakatanga rini kuziva musha? 1999. Baba vatenga stand 94. Vakangouya chitizvika baba after 1-3 months baba vashaya vasingauyi vakomana vakavaka baba vakadzokera vakagara vakanogara
2019 saka itika pa 1994 havana kuzviziva kuti amai vakatakatobvusana namai nenyaya yenzvimbo because amai vakanga vane muchato vakanga vane simba rekutora zvinhu zvababa nokuti zvababa zvanga zvisina munyanyadzozvimirira paipana pasina amai vakanga vari vakaenda kudhara madzimai vamwe vamwe vana vavo vachiita zvakaita kwavai zvavaita saka zvinhu zvababa zvakangosara zvakangoti zvisina zvakanyatsotitsikiti pakazoita imba inova yasara kunonzi kusanyati ndichibvunzawo rent dzimba idzo dzichinhu chababa ndichibvunzawo zvinhu vakabvunza zvinhu zvakaba zvakazvasara kusanyati kwakangwatadza kusvika amai ava sekuti vakakwa kunyandokuna dzababa ndokwakasara zvinhu chete sere ndakabvunza vakoma vaiti ndomudza vatete ndakabvunza vakoma kuti ndomudza bamiri ndakabvunza bamiri vanondibvunza kuti nondonzi vakoma vavo vakoma vanondoona kuti vakoma havana kuziva kuti imba iyi ndikubvunza nezvayo yakatengwa iri papi yakadii nokuti vanhu vako vagere kusaidi ramai navanga sina sezvinhu zvikuita nababa kusvika ndakwanisa kufambira kuti ndichinje zita rababa polisa muzita mangu inoti certificate authority ndinayo asi zvaita muzvano kuti ndakajumwa nenyaya yanhauza kuti zvingasunga izvozvo ndakaifambira last week yanga iri certificate authority yechi authority over what over zvinhu zvese zvakakena ndikakwana zvanetsa ndichiti ndakachibvunza chinhu chababa chinoita mangande kuti chinenge chisina anochimirira vakoma vanga vakazvimirira noti vanga vari kwamai saka ndaita kachibvunza chaindibvunza vatete saka vakoma vakakurira kwaamai vaindibvunza vatete vaingori kusaidi ramai havasina kuonana nababa panyaya dzedzimba dzamba dzababa idzi vaipindira nyaya dzababa idzi saka vakavati saka vakatambira kure nababa kwenguva alright garai pasi kutagarira ungati ndaiziva here yainozadhe kuti baba wavo akauya aine mukadzi wake ngainaye ndobva vavaka musha uyu vapedza kuvaka musha tagara ndovadazoona uyo mukomana ari kutaura ndianga naye ndomai vani ndiamai vani alright okay saka vazogara mukomana ndoadakazoona naye ndokubvunza achitiwa ndiye aifamba nababa wacho kana kwavakawana kuti nzvimbo ivepo sekuzva kwangu ndiye akanga aripo ndiye anitoziva zvimwe zvinhu zvakatowanda kupfuura vamwe vavo nekuti vamwe vakamenga vasipo saka ndokuziva kwandinyazoitawo zvamumunda wacho ndizvo chete zvamunoziva panyaya izvi zvokuzopanana uyo akauya ndiri kugadheni akati tikange taronga kuti toda kugwa musha wedu tozokutaurirai but ndakazogara kusvikira vagovana havana kuzodzoka kuzotitaura kuti taakuita basa rei asi wewe semunhu aifamba nababa nechirongwa chaitwa nevakoma wako avo unochiona chiri chirongwa chakaipa here chirongwa ichi hachasina kuipa asi chirongwa ichi chaida kuti tigare semhuri seizvo tinanga akavari pamukoma mukuru zvokuti ndo munhu ataifunga kuti dai akanga ari tichibata muramwe tichitaurira kuti anozwisisire sezvinhu zvatangu zvako saka zvinhu zvatomaitika zvokuita nezvekuti izvo zvakasvika pakuti ndinofambira security authority chakaita kuti silent agare akapagara sei paakazoisa ruzhowa nanzwa kuti pato ane heji chii chakaitika nogona ngoone nhoroondo wese munhu anga ari pamusha simba rekuvepo isusu tiri kuvepa kuti atina titakataka pasvika tikapagara tati pakaita kuti ndingati vakatodzesa kuti taura nesu ini zvokuti havagari pasi sedare vakatotanga kuvaka emudenga zvokuti nemuno wangu takati siya vaite zvavo tinaikuwa tichagara pasi toonesa kuti vakoma koma kuti tauya zvatamauya zvakunoona ndinamwe pano toita nasei bhindu redu rakamira sei havana kudaro zvokuti bhindu ratotopotana nezvo tineimwe nzvimbo yasabhuku vamukati vanotoziva kuti nditoti akudenga zvinhu zvakarara zvatakatonokumbira kunana vamurabungati kuti takanganisa rendi yakatatora munakusaizvo koita kumwe kwangu kusaendi kwangu here kune ndima yakatengeswa nemunhuri vasingatoziva kuti ndekwangu nini mukoma uyu ari pakati akabuda samshoko mashoko kuti handekwana
nekwaSmith ini tiri kugoka vanhu vataura kuti ndekweninga kwakutengeswa akabuda mushongo kuti ndekwaSmith ndikazouyawo ndakada kutaurira vana chiwawa ndikazosetirawo zvandakasetinayo vana chiwawa asi dziri nzvimbo dzidzandikuwa deva dzichengeta kunena vakudai havadeva kukwanisa kuda kukwanisa kukwanisa kuwana urongwa handikumbokana nawo. Alright, zvakanaka. Alright. Handitoda kutaura nyaya yangu muchidimbu. Nyaya yataura yokunana Sanyati yekutatidza hatisida kuti toda kutaura nyaya yenhaka. Zvakaitika mukomana uyu kuti auye kuSanyati. Mukomana uyu ndii ndaigara naye, baba vauyu ndifuti ndii ndaigara nawo. Ndii ndaivachengeta vese avo. Uyu akasungisa mukadzi wangu. Mukadzi wangu asendenswa 2 years asungiswa nemunin'ina wangu. Aita dhiri rake aba fodya. Aona kuti mukadzi wangu atiza ndobva atiza. Asi achitiza haana kuuya kudomboshava. Akaenda kugokwe. Aenda kugokwe. Ndobva azonzwanzi mukadzi akabuda ndatsvaga malawyers. Ndakawesta mari yakawanda akanosevha kugona chawagona hapana. Mwana wangu inini anga ane 5 months first born anonzi 40. Anza kuti mukadzi wangu azobuda ndahaya Gwati Chambers lawyer. Uyu ndobva akutya kudzoka kumba uku ndobva auya kunokui kudombosha ndomawira akaita akauya achitiza ini anga asungisa mukadzi wangu apinda mujero kuchawagona apo kana 5 years. Akasungisira chii mukadzi wako? Akandifonera ndiri kubasa achiti ndine chitupa changu chakabvaruka saka ndoda kuti ndine mari yandoda kuti iswe muaccount saka ndikasenzere account yamainini ndikatisevenzesa ndobva tatogara there 2 weeks or 3 weeks ndobva akazoya polisi yeMarlborough ichiti mari iyo yanga iri yefraud angaba fodya koze yababa uyu mudzimai wamuri kuona uyu ndindaigara naye futa ava vakati munin'ina wangu aroora ndikati muno matiri kugara i1 room saka zvatakuita imi chiendai kudomboshava hatinga muEastleigh ndindaigara navo vese ndindakavafundisa futi vese ndikati chiendai kudomboshava kuno kwatingagari tiri 1 room because mambuti muzukuru iye futi ndaigara naye mukoma uyu anga singasevenze ini ndaisevenza vese ava ndindaigara navo ndiri 1 ndogara navo mosekuru wedu ainzi Jabulani Gazi Buddha vanokwanisa kuti ndindaigara futi navo nomwe ainzi Tau vese vachisenza kuada ndikati onai muno maita vakomana imimi zvamarona nemunin'ina wangu chiendai kudomboshava padhuze panokuti mugare tichirara takadai so hazviiti ndomawira avakaita ini ndakazotevera kumusha 97 ndiri kunzwa vachitaura zvavo zve99 hatingava ngaipe mukana wokunyepa ini ndakazotevera 99 chakati nditevere 99 ndobva ndati ini ndakuda kudi amai vako namai vauyu muri vamwe chete? Same mother same father. Same mother. Saka makaona ndisira kutombomsungisa takamuregera tiri same mother same father. Saka nzvimbo yake hamusi kuibata nokuti ichi takatiibata takaikamura yangu ndakaikamura yamukoma takaikamura hapana nzvimbo isina kukamurwa asi nzvimbo yakanyanya kukamurwa kudarika dzevamwe vese ndedzangu because ini ndakati ndine imwe stand ndakatengawo imwe stand ndakati inini zvandatenga stand zvandine imwe stand ini ndoda kusarurwa ne300 square meters mukatarisa zita rangu ipapo ndinini pavakomana vese ndakatora 300 ndikati ndoda kudemonstrata leadership zviri nani vamwe vana vaone pahombe ini ndiwane paduku then tagatatadaro uyu munin'ina wedu uyu ane vana 9 ndobva tati uyu ane vana 9 atingamupe 330 square meters ane vana 9 mukatarisa ipapo takamupa 1116 tikati makamupa yasipo akaramba angaripo achiti aingotuka achingotendereka aripo achingoita zvavo ava vachingonditukawo varipo tikati hatingamiri ninye kuti vanhu tuvaramba ndobva takamupa nzvimbo hombe tikati ane vana vakawanda saka takamupa 1116 uyu akati akafirwa mbobudai panze timbokurukura pano munodaidzwa manje manje ndaida kuziva kuti pamba paKenani parugarani pamusha parikinti padongo paKenani parugarani pane dongo rinonzi raKenani parugarani tisu ruda vanhu mazita Alright, ruda munhu 1 anogona kupindura sikudzai makototi anogona kupindura mubvunzo wandabvunza ndabvunza kuti pamba paKenani pari kugarani right number 1 mukoma ndewapi zita tine mazita
Chaona kupakona. Mukoma ndo ari in charge. Alright, pamba paKenan. Ndiani akazvifunga izvozvo? Magara dare here? Kuti muti pamba paKenan ndiwo akutora zvese pamusha ipapo. Makaita here dare? Saka akadecide izvozvo ndiani? Alright. Ndiani akadecide iyo ndoda kupeta? Takagara dare, kote takagara dare, takagara matare akawanda. Chokutanga takapa baba vaPeace mwana uyu ndiye last born kwakomana uyu arapa ndo vakagara mu8 or 9 years vagaramo. Chakazoita tivaburitse takati muning'ina every time takakutitora mari yerendi yese uchichengeta mura takatagara dare Makagara dare. Iwo akagara nani? ivava vese vanenge varipo avadingi handina kugara navo because takagara nababa avanga vasipa tagara dare ndobva tati Peace hausi kusevenza, isu tiri kusevenza tese taisevenza muning'ina wedu Shalom. Tikati iwo hausi kusevenza, isu tiri kusevenza tese. Saka zvatakuda toda kuti iwe utambire rendi yemba yese ukwanise kuchengeta mhuri yako because tiri kuona uri kukundikana nekuchengeta mhuri. Ndobva tadecide ndobva agarapo chakazoita timuburitse takazomuburitsa after 8 years tikati Peace every time uri kuti rendi kana yasvika mukadzi hausi kumupa mari vana vari kurara vane chikafu takambotanga ari kuSouth Africa tikati zvino vana vanofa nenzara indanda kutotora vanongoti on and off tongoti vari vese on and off. Muroora uyu musamuteerere teerera inini muroora ari kungoda kuanza nyasiri dzake ndiri kubvunza ndobva tati muroora ina ndingapota ndichiburitsa mari yangu inini futi ndakuchengeta mhuri ini ndakakuti mari yerendi ende kuvana seuchinyima mari mukadzi aingotora mari achiendesa kudoro dzimwe ngotora mari in advance ndobva tamuburitsa kudaro ndobva tati pane maloja aya mira tiri kupindura ndachipamba paKenan dongo raKenan pamusha parugarani ndakaisa mabuja saka parugara iwewe ndindiri saka zvinowanikwa pamusha waKenan zvakadeciderwa kuti zvinobhenefitani nedare renyu remusha. Takaita dare ava vakatengesa amba uyu unonga akatengesa amba nemufi yekusanyati nemombe dangeresere mombe so apa vachisipa tisu tasara nava tisitave pamba iyoyo tisitave responsible nevamwe vana mazviri kuti ava vakatengesa imba nemombe ndizvo here kubuda kwazviri kwamakaita makatengesa musha nemombe makagara dare rekuti mutengese musha nemombe iwo watengesa wakaita sei vapi vasipo pano vachitambudzika maschool fees ava vari kufanira zvinhu zvababa zvababa zvisina imani zvezvinopa ini ndakazomupiwa mazano emakandikuzosusa maschool ndikafamba namai vandaifamba navo. Ora toboti iwe ndiwe mukuru zviri kuwanikwa pamusha waKenan panhaka yaKenan zviri kubhenefita here vana vese zviri kubhenefita vamwe asi yaSilent neyaSmith hazvisi kubhenefita ikoko nokuti vakatengesa imba nemombe baba waSilent nauyu vakatengesa imba pasanyati growth point yemutauni vakaita fraud nemombe mbiri
dzababa vakatya. Watu wakaita fraud. Nyaya yachona muna January munomu tiri kutotsamba ye-eviction order tiri kutoipiwa this January. Eviction kuevictani. Yokuivicta munhu akatengeserwa nhava nemapepa efake nababa vauyu ndo yatatitofambira amo mapepa achona ndachida kutomboya nawo tikafunga kuti pamwe haakwanisi kupinda mudariro. Ndo chikonzero chekuti afana kubenefita. Takatovabvisa 2021 pamwe pese kubva tabvisa munin'ina uyo anga asingapi mukadzi yerendi takagovana room 11 avaitambira uyo aitambira chiro mukavabvunza vabvunze kuti vamwe vaitotambira vari kupuhwa mariyo ndianani vasiri ava kuseri kwasilent nekuku vamwe vari kubenefita panhaka yakenani ndivanani ndavasumudzawo maoko vari kubenefita panhaka yakenani inini vamwe wachona vapa baba veuya koimi wako mana imi wekusouth africa uya nhaka yakenani hamusi kubenefita here aiwa munombosumudza maoko amanda tozokutsvageke vakasumudza okay muri kubenefitei aiwa iwe nyarara ndabudza iwe ndokutora mari yese iwe right muri kubenefitei panhaka yakenani tikuda kutaurana chokwadi panapa mukanyepera mambo hapabudiwe padhoa vazhinji vakafira padhoa apa vanyepera mambo muri kubenefita chii taurako wakapedzera rini kuuya kumusha kwababa paipapa baba pari kumentenwa apo zvekuti hamuna kwiri kuti mari yedu ishanda zvakanaka yerendi panyaya iyoyi yakamhangarwa nagerald kelvin achimhangarira anonzi brandon na benedict natapio tikatumira dare redu kuti rive kuzoona zviri paground tikaona zviri paground zvataurwa pano nezvamabvumirana nazvo kuti zvechokwadi ndo zviri paground ndokuiona tikati nyai kuti ukama hwevanhu haurambe huripo uyezve pave nemutongo wakarurama pamusoro penyaya mutongo waiswa namambo ichapa nguva yekuti uverengwe ndo watinoteera iwe zvakanaka. Nzvimbo yese ine heji ndeyaBrandon naTadiwa kupa kuwana yavakasiyirwa nababa vavo. Vamwe ngatibude. Ngatibude.